casa dem. Até foi a bom dem. Na wana nem. Break money, me nem o inindi. No bagu se plashi kinjo. Na wana nem. De kati se plashi family. Da casimba kunga greti kali. Mano siva kutin don zitili. Kongo ma esse ini andi se sili. Tim du du du. Tiri kumanya, tiri mumutu. Pula se pote vazu bona diri kutu. Pati ndada kutanga ndasa kera futu. De kati ayama dance. Anoziva kuti deliverance idzi dzakutongodiwa nemapenzi ende ngoma dzadiwa kumuzanzi tsaka vese pane masenzi ndikati ndemapushi vanoziya futi ini ndiri musplashi ndiri bada isi boshi ende futi ndoifarira occasion futi ndiri badi angoti ari badi vazvibona kuti ndangopinda candidate iri ngoma ini ndazogadzira palad gobva tava showa kuti ndinema one vese nemanisi vanoziya futi isu tiri badi and messless ngoma redu rekudiwa kunyangwe nevafundisi vaparidzi polisi pamwe nevadzidzisi ndikati inini ndakangomirawo pano ndava kuda kutaurawo ngano ndikati paivapo ndobva ndati ndeifunde spagati ndipendande ngoma rangu rakutapira kita kunge chikiri kutenderera pamangoma pano ikabviri pane mufana ari badi ane sikiri ndikudiwa nemabhozi daka zvese nana svari mandimuona ndareburuka fanika ende madima ndomatemhera shamu ndobva ndava shoma kuti nini ndini kani nemangoma ndogona rova kamuromba mhuru ngoma ndaramba strike mana ndizi muzukuru ndogona kungotova penza pangake nduru kana kuziya ndava tonga panika zvinohinda zvikuru hazvimbudi kuti ndiri kurwadza matsagamo mhino fangadziwa vanoziva kuti ini nekuti ndofulowa ende ndodhaka kuti chitanda sawa kana ndina brave vanoziya futi inini ndiri hef ende futi miandatiki miadispreki saka vanoziya ndosiya pesimafila wiki vakandipita masai ini ndobva ndavatengesera pai ndakavasunga muhuro fanika tai ndobva ndava showa kuti inini ndini spy frankman yes me ya back to the game atafa yaboni mani medulla confirm tipache bosi yes me ya banda dan dem yes me ya konga ring di bosi koza dem vakauya vari 3 vachifunga kuti ndichareburuka kunge mugamtri yo man yo man yo man yo man yo man yo man ha zvakwana ha zvakwana ha zvakwana zvakwana cheka